Muri Zimbabwe situation iri panapa iri kupisa ndiri kusangana nenyaya accusation manyama iri kupiwa weekneu Chigananda Chivhayo iri kutambidzwa nemumwe anonzi Aggripa Masiyakurima ari kutaura kuti zvoni uyu muchinda uyu ndiye akatourayisa mukoma wangu. Nyaya iyo iri kupisa zvokuti ndambotraya kuisiya ndosaka maona kuti ndambotraya kubvisa majuzi vanozoona kuti unosiya watonhodzwa. So muri Zimbabwe, to be very honest with you, I am reporting zvinhu zviri kutaurwa naAggripa Masiyakurima Chivhayo. I am reporting ndikuita zvokuti muzoya pana mauda ndizonditsoma kuti iwo wai wakazotaura zvinhu izvozvo wai wakazodididi. So nyaya iri panapa yakamira kadai so muri yeZimbabwe pari kutaura kunzi zvoni today marks exactly a month after my brother mukoma Fungai Masiyakurima baba mukuru succumbed to indeed a heart attack by a rogue Chigananda. This is a man whom we emulated from when we were growing up, and he led the way diligently, giving us career guidance, financial support, and all those who followed his footsteps did not go wrong in life. He transformed our lives and so many lives in Bochamanika and Harare, Zimbabwe, and Africa at large. He took pride in helping the unprivileged in Zimbabwe and empowering most of the people he came across in the industry in Africa and the Middle East. An innocent soul's life was cut short by some greedy, selfish psychopath with a low self-esteem who thinks he can exploit and trick everyone whom we have worked with or contracted with. This psychopath, Weekneu Chivhayo, thinks he is untouchable in Zimbabwe because he wobbles, loots, and plunders with the architects of corruption in Zimbabwe. Since Fungai was a multi-talented telecoms guru in Zimbabwe, he was contacted by Weekneu to do consultants work for Starlink application in Zimbabwe around May 2024. He also did the same application for Uganda, Tanzania, and Kenya. Fungai also did the controversial Ministry of Health Triple P project document valued at 489 million. Cancer equipment and general medical equipment will be supplied, installed, and commissioned in all major hospitals in Zimbabwe. Renovations have already started at Parinyatwa Hospital, and as usual, like what happened to Mike Chimombe and Moses Mpofu, instead of paying up consultants' fees, which normally ranges between 1.5% to 3%, the greedy monster decided to poison my brother so that he gets away with paying a mere 2% my brother had charged him. Was called in within the past 4 hours when Fungai was taken to hospital, got to Arundel Hospital, and immediately arranged for a transformer. After my brother had made me listen to audios that were sent by Weekneu, he had told him he needed his money because he was getting admitted. My brother, inner guy feeling, told me that hospital wasn't safe for my brother after I realized it had taken them 3 hours to just administer a drug which he had brought for dissolving blood clots. After successfully moving him to Dandaro Hospital, security had clear instructions on which doctors were allowed to attend to Fungai and only 5 people allowed to see him. Surprisingly, on the day 3, Weekneu Chivhayo sent one doctor, Maboreke, without even talking to us, and access was denied. Then he sent his lawyer Wilson Manasseh and his CEO Danny Marandure. Access was denied again, and I went to meet them. Since I went to understand why they were trying to see Fungai, Manasseh told me he was sent by Weekneu Chivhayo for sure to verify if Fungai was sick. How embarrassing. I asked him why Weekneu he had sent Dr. Maboleke. Manasseh told me Weekneu preferred Dr. Maboleke to attend to Fungai because Maboleke was a trusted doctor and a physician specialist. I told we have our own trusted team of doctors and we did not need Maboleke near my brother. Now, picture this. You owe someone a lot of money. That someone asked for their money because they were having a heart attack. Would this answer be ideal? Everything involves around money. Antiti ku Arundel vanorapa vanhu mahara here ndo zvakataurwa naTagwirei. Then Weekneu had the audacity to send a doc to Fungai after we had changed hospitals. Did he really want to assist or he wanted to finish him off? To be continued. You will be silenced. You will not silence me, Weekneu Chivhayo. My 30 days of mourning are over now, and I will be celebrating my brother's life from now onwards. And
he will not just die like a fly like that. Like I said, I have his phone. I made 5 backup plans with 5 hard drives and 5 different humans. So stop persuading the young man to bring Fungai's phone or his passwords. I had everything. Fungai gave me everything, and it is backed up in 5 different countries: Joburg, Mozambique, Botswana, and Zimbabwe. So in short, what are we saying here? Parikupisa saka muri Zimbabwe iri zoti kenyaya yacho kana ichinge yakubuda yakadai soka ndombosvika pavhunduka ndichitoti ha chi asi Chivhayo instead yekuti abhadhare mukoma wangu from 1.5% to 3% akadecide kuti amuisire poison, amucheture, amuisire mushonga kuti amupfudze. And on top of that anga kuda kutrya kuda kuita mamwe moves are different. And pari kunzi zvese zvawakaita, don't worry, tine backup plan. Ndakabeka maningirikini because akandipa phone. Guys, I don't know how far true is this, because inoza kuti pane nyinetsana navanhu kazhinji tine isusu tinomhanya kungobata nyaya patinoibatira. Why? Because tinenge tichiti mukomana chigananda. And I have different audios yenyaya yakaitika. Dati muzwe kekutanga aka. So ndozvo zviri kutaurika panapa. Dati munzwe kechitu kacho ndikakaka. Unotumira mapicha chine was the next thing wakuda mari hayo. So ndotuma audios turi kutenderera kutaurwa panapa tuchinzi ndo twakabva kuna Weekend Chivhayo, and mukomana atoti inini ndakachibata kuti in terms of backing up maphones ake kuti tinge tichiita se tichinge tine information yakakwana, and ndichatinetsana newe kusvika zvanaka. Aba rova imwe post zvekare pari kunzi Weekend Chivhayo highlight: what kind of occult money is this that doesn't pay people who have done their work but only pays for vanamai nini kumagitari uko? Your workers have not been paid in a long time, and Marandure, CEO of IMC, was getting evicted from a rented space, but you are busy getting Murefu and other miners to twerk for cars and cash on social media. I'm just trying to understand why you don't pay contractors and consultants, yet you claim to be a legit businessman. Why is Mike Chimombe and Moses Mpofu in prison? Because you are deaf and you do what you want in Zimbabwe? Babaroma question mark. You incarcerate and kill those who owe you money because of your close proximity to power. CGP Mutamba Zetara. My brother was poisoned by this clown and he was sent people to follow me around. Just in case Mozonzwa Paitabo Poto Mutown, we are ready. This is the gist of the story. Someone's son consulted for you and you decided to kill. This is verbal diarrhea. You have will and soon rubbish. Ndo mashoko andiri kunzwa panapa. Saka pari kunzi Chivhayo kubhadhara vashandi ndo zvinhu zviri kunetsa vedu we. Ha! Inanguka. Ndichadi zvokuramba ndichitaura zvinhu zvakawanda panapa. Iyi nyaya yemuri kuionawo sei maZimbabweans? Chivhayo asi kubhadhara vashandi, ari kungonzi ainozwa kuti nyaya dzinonetsa, nyaya dzemabhizinesi nevashandi vavo. It's like young men, mfana wangu Chivhayo, mfana wiki bhadhara vashandi, mfana wiki ugananda unoda uchibhadharwa vashandi, uramba uchipisa vashandi. Ndo toziva kuti munoshandisa pfungwa dzakawanda, munovapa mashoma vashandi ava, muchivapa nzungu because neudzungu aihwa kuti vanozvipira kuti todaenda kunokushandira imimi. But please try by all means to pay the mari dzavo, shoma yacho yaashandira womupawo, zvokuti muzoenda muchifamba mbiri muchitengera vanhu mota izvi. Ha! Uno nyaya dzakadai tisingatisuppose kunge tichidzinzwa ka, but yo panzi muri kudzima vanhu hainangu. It's like pari kupisa. Ladies and gentlemen, I will try by all means to call Aggripa kuti auye achizvitaurira ega panapa paplatform yenyu Kulen TV, one of the best YouTube channel to ever come in from Zimbabwe. Unozwa kuti inini tichingoti nyaya dzese tinongobudisa as long as isusu tichingoti pano hapana vanhu vezano pano toita zvenyaya pano. I will try by all means kuti ndinzwe side rake chaizvo zvizere. I understand and I know kuti Chivhayo afaka answer call anenge ngoti and base, but tichatry kufonera uyo ari kucomplainawo so that tonyatsonzwisa kuti what exactly
is going on. But for now muri Zimbabwe ndabotry ndarova pangu ndatopedza ndangokuzivisa nyaya iripo kuti mungoziva pa zvikutangira makazoona ndakurova makozi nevanhu vacho aikunozovhunduka makushaya kuti chichiri kuitika. So before I disappear, before ndabva panapa ndangozivisa vanhu vese kana uri muSouth Africa inoda register company vavhurwa FNB business account, education research is the way to go. Bata Owen ndiye anokwanisa kuregistera usina work permit kana study permit, chinongodiwa chete valid passport iyo wakapinda nayo muSouth Africa inokwanisa kuitira zvinhu izvozvo. Kana utori kunze kweSouth Africa kwacho zvinoita futi unoona kutoregisterwa uri kwauri ikoko, wobva waita sei wotanga kutonakirwa neka life kako uri kwauri ikoko, wotoregisterwa company muSouth Africa iwo even uri kunze kweSouth Africa. Saka batai Owen panhamba dzandakusiyirei ndakaisa pascreen idzo. Zvimwe zvizhinji tinozotaurirana in the comment section.